Palepo, Hallelujah. Amazambu. Ngati tsvake Jesu achawanika. Siyanene nezvikozvodo. Inovakaita nyika. Halo. Ameni. Mwari ngatibatsire. Ndichibva panapa. Ndikutoda vanhu. Ndikutoda nhasi ndikutoda vanhu kutendekera pano. Hallelujah. Kutokugamuchira Jesu pano. Kana wanyara zvirimo kuti mubhaibheri kune vakauya nehweseri. Haleluya. Kuti shoko ndarinzwa. Haleluya. Musatombononoka. Iwewe ndiwe ndikutotaura newe. Vanhu vakavhara sungwa kutenderera savanhu asiri kuroona kwezvo ndakaitenga asi wakaba mari wadi kukumbira wapiwa zvakanaka. Haleluya. Ndobva ndadzoka usati kwaiwe wagomirire kubirwa mari wadi kungopa mudzimai mari. Haleluya. Haleluya. Mwari ngatibatsire. John chapter 1 verse 12. Kuna vose vakamugamuchira akavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Haleluya. Asi akadzoka kuvhese yekumashure hanzi vekwake vakamuramba. Nditotaura yangu history. Indakakwira pamagunja ndakadzidza pachisape primary, ndakadzidza pamagunja ndakatambira magunja United amunoziva kuti Green Bombers. Haleluya. Mumaradzadza ndaitamba nebhora zvakazi hawe mwana wakaningira. Asi ndiri kutaura kuti Jesu akazoti vakune vose vakamugamuchira ivavo vakaponeswa. Haleluya. Saka kana iwewe uchidawo nhasi wadiwo watendeuka parufiro wakada uyo atoparidza akapotifa akasinganamate batiti akutoparidza. Halo. Handiti mamusingauye kuzomuona achirwara asi maitsvaga mari munyange makatanga ameni asi mauya. Haleluya. Wadiwa ndiwonirenyasha munhu anotanga kuonekwa asati aenda. Ndega ndichipedzereva. Haleluya. Halo. Zvataura nasahwira. Mwari ngatibatsire. Tinoda ngonzi rudo. Haleluya. Kunyange wakatadza zvako kuvaka imba yakanaka inini ndowanzoparidza kunyange mudzimai wangu arapa kana mai vangu. Inini ndinotaura kunyange ndakakundikana kutenga mota kunyange ndakakundikana zvimwe batipa ndakangofunga so ndonyazoza wardrobe yamai vangu dzangu dziripo. Halo. Vekundibereka inini. Haleluya. Mai vangu kwandakaroora ndoziva kuti kunyange zvakati ndinombotraya asi zvatakazoita takachinjana vana vamai so kuti anonzi amai vangu izvezvi ndo mai vemudzimai vangu. Uyu ndakati wako ndeapa avo ndakavaudza kuti kana muchida shuga munoudza ininiwo avo vazivezi. Haleluya. Saka ndakupedzisa ndichidai pane munhu hwani wamunonetsa pamusha hwani. Haleluya. Apa ndoda kutaura nemutupo kuita kuti vamwe vakasika kuti gozi Jesu ashandisa maparable. Inini ndiri muera mhofu. Halo. Mai vangu muera soko. Inini ndakaroora shumba. Muera soko nemuera shumba vakauya mumusha mava mhofu. Saka muera shumba anonzi Masivanda naManyuve vanofanira kuwirirana because vakatadza kuwirirana inini nababa vangu takawirirana tinodzinga vese. Famba. Madada yacho. Vakazova panapa vamwana vangu uyai kuti vakapa murume wangu mese vakapa mushapa mhofu. Haleluya. Tinofana kuwirirana. Vanachiite zvakanaka. Jesu zvandiri kutaura zvinoitika kana munhu ari muna Jesu. Vangani vanoti inini hangu ndasina kutenduka. Simudza ruoko usanyara zvako. Ndaunamata newe.
Sikuzalo bawo. Tutende ukatese. Haleluya. Nilikukumbila amazangu tengeka pamba ikuye pana mfundisi ndiye mti basi. Pamba amazangu. Pamba. Vali kutendeuka uyaya. Wezi kutendeka kuba muzvije namakanaka. Akusi kutendeka kuba mutoro. Kutendeka kusiya zvongo uchita uchinde pari chimu chapter.